Yes, Masura Semuri Zimbabwe. Welcome to another edition of What Zim Trends, where you hear the news first. All right. Nhasi ndakuigire nyaya inonzwisa tisine kurwadza at the same time. Munoona kana tichikura ndakatarisa kunga kuvakomana zviri obvious kuti une vasikana kana amene kuti havaverengeki vaunenge uchitrai kupimba vamwe vachiramba vamwe vachikubvuma. Saka tine chiitiko chaitika kumacheke kune mukomana uyu akatraya kupimba umwe musikana wemunharaunda yavanogara. Zvinorwadza izvo hama. Right, zvadaro ataura apimba musikana uya haana kana chimwe chete chaakamupindura. But asvika kumba manheru akatanga kunzwa voice munzeve dzake achitaura kunzi aiwa paipe ndaramba ndakanyarara asi neichiziva kuti ndichataura newe kana wasvika kumba. Zvinotyisa izvo hama. Saka with me here is a video randinaro ndakataura ndinogona kuwedzera kana kutapudza da kuti muzvinzwire mega. Asi kana mazvinzwa mouya mucomment section molikeawo kuti video rineri risvike kakawanda because kutaura kudai so mukomana uyu ari kutsvaga help kungava kun'anga kana maprofita anokwanisa kunge achimubatsira because zvaakuitika mulife make kutaura kunoku hazvisina kumira mushe. Saka please don't forget to subscribe and like to What Zim Trends. Molikeawo zvakare kuti rikwanise kushewa kune vanhu vakati wandei kuti mukomana uyu abatsirike. What's this? Makore ndine 34 years. Dambudziko rangu inini ndakatanga nyatsoziya ndakumacheke. Nekuti ndakaenda kumacheke unoshanda basa. Saka pendakashanda ndiri kubasa ikoko ndakaona umwe musikana. Naita basa ripo macho. Ndiri kumacheke ndaifudza mombe ndo basa randinotoita. Okay. Ndozvendaita. Saka ndakaona umwe musikana. Ndati musikana ndoda kumupfimba. Pandazomuona. Pandada kumutaura naye kubva aramba kana kutomumhoresa isadaira. Ndakada kutaura naye futi kubva aramba. Ndakamupfimba kane katatu nchimupfimba. Mamuri murodhi mamupapari paimupfimba. Musikana ndaitomuona anotofamba, ndaitomuona achifamba, munhu anotofamba. Oh. Munhu anotofamba. Ana kumacheke. Zototi kana pamba pawo chaipo ndotopaziya. Nevanhu vacho wese ndotovaziya. Nokuti munhu iyeye kubva haana kundidara pendaimupfimba pesa. Asi aita maaction ekuratidza kuti munhu anondida. Saka inini zvaindinetsa manje nchiti seiko munhu achindiitira maaction asi pendoda kutaura naye haadairi. Asi ari kuita action ekuratidza kuti ari kundida. Saka zvadaro ndakarara usiku. Ndakanzwa mudziyo mangu wakutanga kutaura. Zvoti musikana ndototaura naye mudziyo mangu. Ndotomunzwa achitaura asi ndisingamuoni. Izvozvi neizotaura naye. Kana muchiti izvozvi mutotaura kuti patiri kutotaura panapa ezvinezvi. Anotogona kutaura naye. Asi ndisingamuoni. Ndoita anotaura neni mudziyo. Nyangwe izvozvi. Saka kubva pandasvika panapa pane chaambotaura. Hapana. Mirai ndikuudze zvaari kutaura. Hanzi ita kuti ndaponeswa nemi. Hanzi ndaponeswa nemi. Ari kuudzai kuti aponeswa ndiani? Inini. Chero kana pendakaenda kuDiamond FM. Akatanga kutaura kuti hanzi ndakagwasira. Inini ubva ndati akagwasira handidi kuenda. Ubva ndati ngatiendei kwetakaenda kweyo. Handazoti futa kwetiba. Ubva achitanga kuti hanzi endai kuDiamond FM. Saka apa ari kutaura kuti hanzi imimi ndimi mandiponesa. Kuroti kuuya kwangu ndo kumuponesa. Izvo zvinorehwa zvika. Asi uri kumuona here patiri panapa? Handimuoni. Unenge uchimbonzwa achitotaura? Ndinongonzwa achitaura mudziyo mangu. Zvekutoti kana vanhu ngaindi kutaurire vanhu vari muno machimboiti kana vamwe vanhu vese vanongoti kuda anopenga. Nenyaya yekuti ndo chinhu chinenge ndichitaura nacho ichochi. Munhu iyeye musikana mudziyo mangu. Asi ndisingamuoni. Saka taura zvekumberi.
handi tatatiita makamupfimba bvaramba kudaira kubvonda manheru ndakarara ndakanzwa kutaura nemunzeve mangu ndopakatanga kutaura munzewe ende ndakaita nguva hombe ndichitaura naye munzeve ndiriko kumacheke ikoko nekuti kumacheke ndakaenda 1 September 2023 ndokwendakaendako kumacheke ende handina kutombopedza kana sondo nezvatotanga ende inini ndiri munyowani ndisingazvizivi kuti chii kuti vanhu ivava vanhu vari sei vanhu vari right here asi nekufamba kwenguva ndakazoziva kuti vanhu ava ndabvunzawo vamwe vanhu vachinditaura kuti vanhu ava havapfimbwiba kana zvototi vakada kumupfimba hadairi mhuri yacho vasikana vanogara pamba ipapa nekuti kumapurasi kwendotara kumacheki ende kana vamwe vacho vanhu futi ndaitoonawo futi kumapurasi ikoko kandaitoona kuti hatauri nekuti nendazogareko ndakutoziva kuti uyu munhu hatauri kana ukamumhoresa hakudai saka zvadaro ndope ndakagara gore nii ndichitaura naye munzewe kubva ndapedza gore iroro bva ndapinda rimwe gore futi ndope ndakachibva ndachidaidzwa ndakadaidzwa zvemishonga kumba kwavo ndakatobva padhuze nependaishanda kana muti makadaidzwa zvemushonga natsekusana auraiti makadaidzwa sei ngotaura kuti kamudaidziro kendakaitwa kanyanya kuti ipapo pendakadaidzwa kapacho kandaiva munhu aita ngaipenga nendakutopenga ndiko kumacheke ikoko madaidziro endakaitwa zvokuti kana munhu uri kupenga ka pfungwa dzako haukwanisi kuramba purasi ndakavharidzirwa nemusikana iye nitobere vana sekuru wake vanonzi vasi raitiba saka ndiri murima rakanyanya ndomubatsira ipapo pakudaidzwa kwaari kutaura asi kujekesa inini kwandiri akanyatsojeka achiti ndakangomuka usiku ndikaenda pakumba kwemusikana iyeye pandandorara ndakamira payadhi pavo kusvika kunzi kuyedze bva azofuma makuseni achizobva achienderera pedzisa kutaura watauriripa kuperi ndozvendaida uchitaura mazvimavo mataura zvatotaurwa ndizvo zvinoti ndakaenda kumba kwavo ndisingazivi kubva ndasvika panhanga ndakatosvika panhanga kubva uyu musikana wandichitaura naye achindikondrora inini nekuti ndakasvika panhanga ndakava ndadzikumura bhutsu ndatodzikumura ndanzouya kumba ndanobata dhoo pakicheni ndakava ndabatiswa dhoo repakicheni ndatendereswa pamba ipapo ndanzi ndanotora bhutsu ndandzitora bhutsu ndanzichienda wakati ndakangobuda munyadzi mako ndatora imwe rodhi inotokwidza ndangoti fambe ndatomira nditori padhuze futi nepamba pavo ndakarara pfungwa yese ndakamira mangwana makuseni makamira pasina kugara handina kubvira ndakagara ndiyaikuudza kuti ramba wakamira inyaya yekuti ndosaka ndakutaurira kuti zvinhu izvi kaizvi hani zvinhu zvekutika zvine rima hombe zvototi handi kutambudzika zvisingaitiba zvokuti ndakaita pfungwa yese ndakamira murodhi pakati perodhi mangwana makuseni ndakabva ndanzi chibva ipapo ndachidi nemusikana iye bva ndakwidza nepadhibhi kumacheke ikoko kubva ndatenderera bva ndaya pamba pavo makuseni bva ndasvika bva ndati gogogoi bva tobuda panze ipapo ndaipenga makuseni kusati kana kwane munhu afamba ndini ndakatanga kufamba makuseni ndakasvika pamba pa makuseni kubva ndawamhoresa kubva ndawati ndipewo mushonga wemudumbu saka nzi enda kumba kwenyu uri kuya panapo uchititaurira zvisina basa enda kumba kwenyu bva ndangobva nenyaya kuti ndaipenga iye waitondito unopenga ini ndichitozviona kuti haini ndiri kupenga zvendiri kuita izvi hazvisi normal handisati ndakazviita zvendakaita ipamba ipapo
Ndaenda kubasa kwendaishanda ndakasvika ndichiramba basa. Ndakaramba ndokuti chero kana ana mai makazinzwa ndakafonerwa nzi mwananya ati handishandi basa asi akangorara asi kutaura nemunhu asi kudini angoti ndipei mari dzangu ndirikuda kuenda handishandi basa. ndakabva ndaramba basa asi ndagara ndikati pendakaramba basa musendakaramba basa ndakaramba makuseni ndariramba ndakangoti raremba ndatobuda mumba imomo ndatanga kufamba ndakafamba nekuchikoro kwaidzidza musikana iye ndaenda neikoko ndapoterera nekuhanwa gomo kuhanwa ndaidzika ndaenda kune kwandakaenda kunonzi kwaWhite ndakaenda kwaWhite muswero wese ndakaswera ndisina kana mvura chinhu kana muswero wese ndisina kana nzara kana asi ndaipira mate naine ropa mate ane ropa handina kana bvira ndakaya chinhu mufuyo ndakaswera ndisina kana chinhu futi ndakarara futi ndisina kuya ubva ndaswera ndisina kuya ndakazotodzoka kumanheru ndaenda kwaWhite ndaingofamba bedzi ngofamba bedzi kwete kuti ndikufambira kana chimwe chinhu ngofamba bedzi ngofamba ndadzoka pamba ndopendakachibirwa sadza bvundaya bvundarara mangwana makuseni ndopendakanzi nemusikana wemanje ndotaura naye munzewo chitaura nasekuru wako kuti hako ushande basa zveshuwa ndakataura nawo sekuru ndakataura nawo ndatotanga pendakangotaura nawo mangwana acho makuseni ndakabva ndatotanga kushanda basa asi ndichishandiswa taura zvimwe zvacho nokuti mararire endinoita toti kana izvozvi penditori panapa ndirikutoshandiswa nokuti ndinonyenga chinhu chendisingaoni inini wacho ndichinyengwa nechinhu futi chendisingaoni. Toti munazodescribe ipapo kuti chii chinoitika mutombo so pamune makuti namura zvinoitika masikati tete kana kuti mane ndikutotaura kuti pendiri pana neichitonzwa kuti ndiri kushandiswa pese pendiri handina kuti manheru kana kuti masikati everyday makuswera nekurara nekumuka nekurara everyday hapana anoti ndichingonzwa nhengo yangu ichiratidza kuti iri kushanda kuti ndiri kune zvandikutoita nemukadzi terezvozvi ndinonyenga zvinhu zvendisingaoni uyezve wacho inini futi ndichinyengwawo futi nechinhu chendisingaoni futi mukadzi ndinotoga everyday hazvichinji everyday zvichiswera zvichirarira handizivi kuti chii kana padumbu pangu apa panovhibhureta ndiriko kumacheke panopendasiyirira ndiri kumacheke ikoko ndakatsikwa padumba negumbo rine manga padumbu pangu pakatsikwa ndakawana kamunhu nekari kakagara padhuze neni pamubhedha akakaita sei ungakatsanangura kamunhu aka nekari kechikadzi kamunhu aka nekari kechikadzi kakagara pamubhedha pendakatsikwa dumbu nokuti zvinhu izvi ndakazviratidzwa kuhope ndichizviona kuhope mangwana makuseni acho ndakafuma ndichiimbirwa zvendaiimbirwa ini handina kuzviziva kuti mutauro rudzii munzeve ndaitozvinzwa kuhope kuti ndiri kuimbirwa makuseni asi mutauro waitaurwa maimbirwa aitwa ndaisamanzwa nokuti nesiri shona apa hanesiri shona chaiwo chirudzi nokuti vanhu avo vanonzi marudzi saka
zvadaro ndinotaura ndakutaurika kuti ndinorara ndichishandiswa everyday, ndinonyenga chinhu inini ndichinyengwa, ndoupenyu ndiri kurarama. Pamunoona chichiuya da kuti munatsotsanangura nekuti vanhu vanogona kufunga kuti zvezvezvi zvekuti vanhu majaya kana anosangana nazvo kuti kana akurarawo vanogona kunzwa kurara nemukadzi. Musiyano wezvenyu zvamukusangana nazvo uri pakuti chii? Inini wangu ka everyday chinhu ichi kaichi hachichauyi, zvinhu zvendinotogara nazvo, zvinhu zvitori pamwiri pangu zvenditongoinazvo. Zoti kana ndakarara umbaka ndingorara kunge munhu akafa, ende futi ndinorota ndikutaura kuti ndakarara ndorota ndichidya nyama dzevanhu vakafa, mukuona. Ende Unoziva sei kuti nyama ndeyemunhu? ndotozviona zvinoti ndo zvinoratidza kuti ndinoshandiswa. Inini zvese izvozvo zvakangofana nezvindotera futi kuti ndorara nemunhu, ndinotorara ndichidya vanhu, asi ini ndisina chinhu chendinacho ende ndisingafani kudya vanhu. Handifani kudya munhu nokuti ini handisi muroi, asi ndiri kushandiswa. Unotoona kuti tomboti kana iri nyama yemunhu unenge uchiona sei musiyano wenyama